Vakomana maWar Veterans vauya vachiresponda kune mashoko ataurwa nemutungamiri wenyika panguva inoyi hakuzi zuva rinopisa. Toona kuti they've scheduled kuti aiwa muzuva ranhasi nenguva dza3 p.m. vakomana kuchange kuchiitwa zvinoshamisa. Tiona kuti another ally but another member yegroup yaanaGeza panapa aiwa ari kuuya zvekare achihodha another presser nevakomana HSTV. Zisatambira mashoko mudanyirwa panapa popai panokuti body pasubscribe like out on the bell icon. Tipina panapa HSTV vanomudanyira chiti a must watch Wednesday 3 p.m. Blessed Muhlanga sits down with Mawarire J. Massive expose how the Mutapa fund is being looted. The anti-2030 movers hit back. Call on Idi Manakau to step down over corruption allegations. Documents and evidence will be presented. Subscribe, set notifications, and don't miss this interview. Thomas Konamreto Govanapa Vakumana HSTV Vachita Vakumana. Subscribe to this channel. Aiwa, it is a notification. Kuti kana tinge tatanga this interview, one of my notifications mwazi kuona kuti aiwa vakomana ava maWar Veteran vari kuti vane madocuments and evidence, solid evidence yekuti aiwa corruption iri kuitika munyika yeZimbabwe ichiitwa nevakomana ve the regime aiwa yakamira sei, and they are push yekuti vakomana ava step it down with immediate effect. Mashoko atiri kuona kuti kunyange zvazvo tiona kuti vanaGeza their lives they are at risk. Kunyange Blessed Muhlanga wacho ari cover up these interviews. Takaona achitsvakwa nevakomana vakanga vane mapistols panapa akaita rombo rakanaka kuti akanga asipo after aanaunsa kuti aiwa Geza aiwa he is not hiding. Mashoko atiri kuona panguva inoyi this situation is now tense. Tudze mafunguro enyu mati kudii pamusoro pechitiko ichi. Kana comment section medu, subscribe or like, turn on the bell icon.